Ndiri kwamakungwa nevari mumvura nevari pasi pose nevari kudenga. Haungati kunyema official opening the toilets. What it say? Official opening of the toilets. You know the year. In the middle, we shall do it. So, but I'm sure. Magarakata, Dio, Magarakata, Magarakata. Do it how we are. So, when they're there, so, they step. Oh, toilets. It's Madeo soka ruoko dada chite hapa ayo modelo so moto mimi ma bisaka kubenza kumikanganisa isso chandi kutangidzire makuziva manje uyembuye uyendi kuimbire ende kumashiroko ande dzokere futi ndifamba niwo mepinda unotambira mbiyo magarakata dio magarakata ayayaya magarakata maita sakit. Ini say guys, definitely murikola shirupashire kwedu. Tiri gufara. Mbuya. Yes. Kuwa say. Tiri kuwana manyawe. Amen. Mwari wakanaka. Imba. For the people. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jehovah ndiye mvuto wangu. Hapana cha shaywa. Jehovah ndiye mvuto wangu. Hapana cha shaywa. Show them. Metuzira uya bajuze one. Aswa kadro nunga kona nimwe ninga kona shaka. Magasechi peshewu. Sherefu. Gutatisira chitana kuti chi chinonzi sherefu nechikuwa. Bonanchi muti naiwe shere chikuwa chako chinofana kureba apa kusvika uko here sei akati chikuwa nesherefu zvakasiyana. Chikuwa nesherefu zvakasiyana pakuti chikuwa chinovakwa nezvidhina pachavakwa bench this side. Ini pana ndo pachaziva chikuwa pakati panapa. Ini pana bozo yakanga chikuwa kadiki kana mapokezi. Then shelf inombwa nedhaga. Ndo inenge chiumbwa ichidesign hapo. Mutazenge makagara mandiro, makapu, maspoon ne whatever zvakawanda wanda zvine zviripa.
Saka kwese kusvika side reri kuri sherefu chinda. Saka mbuya ndo vachaiumba munoumba mbuya vakati vanogona kuimba sherefu yavanoda ivo saka vakasiyirwa pesa apa nemetuzela. Ko choto chechiripi? Choto chinenge chiri panapa pakati peimba nepapapa. Ko bhenji uchaisa kupi manje? Bhenji rinenge riri this side. Really? Yeah. Hameshero ndiri kusaidi uku. Ndiri kusaidi uku. Asira mai guru wangu mkoa wakatasa uku. Bhenji mbaenda kudivi. Kana azviti bhenji rende sekwedu. Azviti unoenda uku. Ndori mukova uri kuvhurika karo? Unovhurikira kuno. Sei uri kuvhurikira ikoko usingavhurikiri? Ndoda kwedu frame. Saka akaita wrong choice ndiani? Yeah. Ndiwe. Hapana kuita wrong choice. Wakaisirire kusaidi ikoko uchikuona kuti ndori vhurike ndichidai. Sei wakachuza saizvozvo. Alright, ngandiye kumawindi. Windows. Muchiri kuona kuti uya. Munoona kuti zvichiri zvinyora nditi. Zvichiri kugaswa naona sekuti zvimwe zvinonzi mareview what nezvimwe zvichazosudonditwa ipapa. Mabagla buzz aya patikaita video yedu yaya tasati tatenga mabagla buzz. Saka thank you very much. Unonzi machi? Hey. Hela. Aya. Ma window frame. Anditi tasata nawo. Saka tikazotoa kumhanya unotsvaga ma window frame acho maviri zuro nezvima glasses zvacho nongoti zvaiswa kumba zvekuti chi zvingeiswa but asinazivi kuti namo yacho yaiya inodiwa yakawanda sei saka yakashota ndozvino zvanofanira kutsvaga because ndakakangana kuti kutsvaga chemba kutokanga mwachaiko zvazvandiwandirawo saka chemba pane munhu akatenga chemba saka ndofanira kunotira chemba nhasi nekuwedzera namo nezvipikiri zvangati zvoda kuwedzerwa but zvasipo pakuti chesaka da unozviwedzera zvipikiri zvacho kuti vati vairufing pavari kusvika vanosvika zviripo nezvimwe zvekuti zvikorekere saka ndo zvachatoita izvozvo tichiri panhau iyoyoyo verufing pane obviously malicense asoitika tikazenge tanzi pane mumwe ari kusvika nhasi what saka we are expecting someone kuti ange achichangata roofing tomorrow so that panyangwe takubvawo kuno kuti tinotonzwa kuti ish takasetesa signature at least mbuya tava maChristmas awo hameno mangani manyuwere awo hameno mangani tafanira kunge tichisomuka mangwana zviva chishanu but munhu unoita zveroofing ndiye azonzi anosimuka nhasi kureva kuti ndonga tichatiwedzere 2 days pekuti chiri panapa tichi 3 say 3 saka toti 3 Friday Saturday Sunday Monday maybe winaomba okay it's doable tinokwanisa kungoshingirira it's only 3 days kuti tinyasosiya tinyasoti signature zvese hatombodi kuzonzwa kuti hanzi vakazondisira ndisara kudenga nangu ndakaita samudenga izvo zvindodi asi tombodi vanzwa because saka tati tongoextenda tichifarirawo zvakare vari chifilm ndokutendera zvakare zvisingamboiti nekuti chikomana chachikangoasainiwa kungovaka chapedza chodii choinda asi vari chifilm vani panews ndandinadza nhasi nduzi idzi akati aiwa chikomana Methuselah anenge anemiwo zvakare ipapo ozongobvawo zvapera zvise kuti vati project yambuya ipere mune zvakanaka saka tovatenda singamboiti very chifilm vatoona kuti aiwa Methuselah ngaagarepo asi tichiri papo guys me one tasatoenda kuzhe tarisai muone Methuselah kuteerana nechinhu chako chamwari chawakaita unoitepi Methuselah iri kufambawo roundabout kuti makoni nepakati roundabout Viri kwemakungwa nevari mumvura nevari pasi pose nevari kudenga haungati kunyepa zvapera
waperwa kwanzi uyai nemwana. Open. Vanhu vaidhansi toilet iyi asi pakangomezva mbuya. Ndakukuradzai kuti pakamezva mbuya pakamezvani. Ngazi kukomesei ndechikona hedu. Sikona hamwe katika diki, hamwe kati kudii. Tinani maona medu yakamira pa. Indotodayo so. Vasengi hapa, mwapa. Mukofera zvakaoma. Chao ribonere 50 cents. Tindiri kuivhurira toilet because ndakati mbuya kubva payment chiti ndakuvhurira toilet. Official opening the toilets. What it say? Official opening. Okay, toilets. You know that Indambiri ukusha kuti tori. Sabata mchunuzi. Makarakata ndio makarakata. Makarakata. Do tawi up. So when they there so when they step. Oh, toilets. Icho. Madeo so karwoko mo dada chite hapa ayo modelo so me ma vista Isso, chandi kutangidzire makuziva manje. Uyai uyendi kuimbire. Ende kumashiroko. Ande ndzokere futi. Ndifamba niwo meti ndaunotambira mbiyo. Magarakata, dio magarakata. Magarakata. Ayayaya. Magarakata. Magarakata. Maita sakit. Soni, continua. Munatuona. Shapinda mnomteli. Sichitofamba swacho. Muno. Chinovicheza papa. Noma zese alipo kutuika zvezvembe pa. Chinofara. Asma kamesha mbuya foot. Mina. Yes. Icho. Ela. Andi. Toilet.
vanoti kwai makapima ivo mbuya. Ini ndadeka imbotomira ndi. Tiri kufara. Mwana kono utamba. Saka guys. Saka badai zvakare patch kam tinotevera. Amen. Tinotenda. Bye. Bye. Goodbye. Pasino kudenga na pasiro. Sena vari kumakungwa na vari kopi.